Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rikidzaiti batapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakazoroorwa mukoma. Ndakaroorwa ini apo pandainge ndichiri kutobleedha mushure mekunge ndabvisa nhumbu mwana uyu akabuda achiri mupenyu. Kwava kudzipa mwana uya ndikamuuraya, ndakanomurasa mugomo mwana uyu, ende hakuna kana anomboziva nezvayo nyaya iyi. Ndimi vekutotangawo kutoudzawo nezvayo nyaya iyi. So zvakaitika mukomana acho ndezvekudai so. Mugore ra2006 ndakanyora O level yangu kwava kufoira. Baba vakabva vati unotofanira kutoti ungochidzokera kuchikoro. So ndakabva ndachizotanga kudzidziswa nevamwe ticha vainge vachigara munharaunda imwe matainge tichigara. Avo vanova vari ivo vakazondimitisa mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndava nepamoviri. Vakabva varamba vakati kwete, kana izvozvo zvibviri, nekuti ndakakuudza kuti enda unoita family planning, enda unotora mapiritsi. Mukomana ashe after that ndakazochengeta nhumbu yangu sezvo ndainge ndagara ndine muviri wakakura. Vanhu havana kana kutombozviona kuti ndainge nditori nepamuviri. Uye zvekare ndakaenda kune umwe muchemberi uyo wandakaudzawo kuti ndainge ndichida kubvisa nhumbu, akanditi usabvisa nhumbu iyoyo nekuti mwana uyu zvimwe kuda mune ramangwana rake anokwanisa kuzoita president. Ndikati zvino vanhu vachandiseka kuti ndamitisiwa nemurume wemunhu. Ndokubva vanditi unosunga bhandi. Saka vakabva vazondirakidza type yebhandi randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga kuitira kuti ndinge ndichizosunga dumbu rangu. Ndokubva ndachizoita saizvozvo mukoma. Ndaingofamba ndakasunga dumbu rangu mwana achitokura. Zvino nhumbu iyi yakazoti yava mu6 months mukoma. Ndikati mwana uyu hapana pandingamboramba ndakamuchengeta ari mudumbu rangu. Ivo baba vacho vakazviramba, and kubva ipapo vakabva vati handichatokudi because ukuda kundipomedzera nhumbu isiri yangu. Une zvikomana zvakawanda izvo zvaunodanana nazvo ndinozviziva. So ndainge ndatongovawo munhu ainge ava kungorarama ari single, ndichitambura zvisingaite zviya zvekunzi morning sickness, rugare rwuya kana zvinhu zvakaoma hautombozivi chinonzi morning sickness iwe. After that ndopandakabva ndachizowanawo mushonga uyo wandakangonzwa uchitaurwa nezvawo because ndainge ndava kuwirirana nevakadzi vakuru kwandiri ndichitirawo kuti ndinge ndichivatapa mazwi ndikwanise kuzowanawo mushonga wekuti ndinge ndichizobvisa nhumbu iyi. Saka pane umwe mushonga wavakataura, ndikabva ndachizoenda kuMbare. Ndikabva ndafamba ndichingobvunzawo kuti ndotsvaka mushonga wakati. Zonosvika vamwe gogo vazoti alright it's okay ndichakugadzirira, but mushonga wauri kutaura iwoyo handina. Vakabva vazondigadzira mushonga uyauya. Pandainge ndichida kunwa vakati usanwira pano nekuti handizodi kuzosungwa nemapurisa uchiri mwana mudiki iwe. Ndokubva vati enda unonwira kwenyu. Mukomana ashe kuti ndinge ndichiunwira padeni ndakaona kuti zvainge zvisingaite. Ndikati plani ndeipi? Ndokubva ndati ndafunga gogo kwava kuenda kumusha paya. Saka gogo vangu vainge vachembera mukoma, vainge vachingogarawo nezvimwe zvivazukuru zvavo zvainge zviri zvidiki. Ndakati ndasvika kuyakweya ndanyatsova nefreedom yekuita zvandinoda. Ndakanyatsokunwa mushonga wangu. Ini ndaifungidzira kuti richangobuda riri ropa mukoma, but ndakazonzwa pain kwava kuzvara pakati peusiku. Ndakazvizvarisa ndega mukoma, zvivindi zvandakaita. Mwana uyu ndakati ndichinomutarisa ndakatoona kutoti mwana ainge achitofema. Kwava kutora bhaketi ndikabva ndamukanda mubhaketi imomo kwava kuvhara. Ndokubva ndatanga kukorobha mukoma. Apa pain yandainge ndichinzwa, but nekuda kwekuti ndainge ndisingade kuti gogo vange vachizviziva kuti ndozvandainge ndaita izvi, ndakaramba hangu ndakatongonyarara ndichishingirira. Then ndipo apo pandakabva ndazotora bhaketi kwava kufamba. Ndakafamba mukoma for nearly an hour ndichikwidza gomo chete kwava kunorasa mwana uyu mukoma. Ndokubva ndadzoka zvangu kana riya bhaketi ndakangorisiyawo mugomo imomo because ndainge ndava kunzwa pain. Ndaita kufamba ndichiita kugomera. Zvino ndakazoti ndasvika pamba ndakangopinda murumu imomo mandainge ndichivata nomwe muzukuru
kwava kutongodona because ndainge ndarasikirwa neropa rakawanda, but thanks God mangwana acho makuseni ndakamuka ndokubva ndachizotora mapiritsi. Ndainge ndakatotenga mapiritsi angu uye zvekare ndakatoenda kukliniki semunhu ainge aine misheni yake. Ndokubva ndaudza manesi kuti ndainge ndichinzwa mudumbu mangu kurwadza ndichifungidzira kuti murume wangu ainge andipa siki. Apa ndainge ndichingodawo kuti ndinge ndichiwana mapiritsi aya avanoti maantibiotic, ndo andainge ndakanzwa achinzi iwawo anobatsira kudzivirira mainfection. Saka vakandipa medication yesick even though ndainge ndisina sick, ndikatenga nemapain killer. Ndainge nditori nemishonga yangu yose mukoma, asi zvekuzosukawo chibereko ndakazotozviitawo mushure mekunge ndazodzoka kuHarare. Pandakadzoka kuHarare mukoma, kumba kwainge kusingagariki, ndokubva ndapfimbwa neumwe murume takangosangana sanhasi, kwava kutomutizira mangwana acho makuseni ende iye akatoti iwe unogonditizira uri kumaperiods sei? Apa ndainge ndisitombori kumaperiods, ndainge ndichitobleeda ropa rehuzvere, but akazoita bonde neni achishandisa dziviriro because takazotadza kungoramba takatarisana tichinzwirana havi, ndokubva taita bonde pachishandiswa dziviriro, ropa riya ndokubva razomira. Ndakatofungidzira kuti ndainge ndichazotambudzika kuti ndinge ndichibatirawo pamuviri, but kwete mukoma Nashi. Ndakazoti ndatanga kurara nemurume uyu tisingashandisirane dziviriro kwava kutobatira pamuviri, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisawo because I never thought kuti that was what was going to happen. Ndiyo secret yangu mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo veduwe, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzeiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinodanana nevamwe fake prophet ava mukoma, hakusi kunzi vane mukorumbera zvekuti ndikakuudzai zita ravo munobva matovaziva, but munhu atori nemari dzake. Ivo vakangonditi I have chosen to remain quiet and out of social media spaces, but mari vanayo. But pane zvimwewo zvinhu zvandakadzidza kubva kwavari. Iye mukore unowu zvinhu zvava kutyisa ndezvekungopa munhu mari, because dzimwe nguva vanototi kulezi vako vari kuramba kuenda neni kuMozambique, saka handiitose, because ivo vanotya kudhiraivha vari vega. Vanoti nekuda kwekuti vakapiwa mushonga welaki paya pakufamba usiku vanogara vachiona zvipoko. Dzimwe nguva vanokwanisa kutoti vachitodhiraivha vobva vatoti ona chipoko icho chakagara mumuti uyo. Apo pavanenge vakaflasha malights emotikari yavo vanototi ona chipoko icho. Iwewo unototi kana ukatarisa ugotarisa hapana kana chaunenge uchitomboona. So kana tazosvika kuMozambique vanobva vazoburitsa mari yavanenge vainayo, like dzimwe nguva zvavanoita vanoti kune vanhu vavo vanonamata pasangano ravo, uyai nemaseed offering. Saka vanhu kana vakauya nemaseed offering avo, vamwe ma20 US 100 US depending nekuti iwewe unenge uchiwanawo mari yakawanda sei. Then manje vanobva vachizoti sezvo maunza maseed offering enyu, ndikufanira kuti ndinge ndichienda nayo mari iyi inge ichizoenda kunonamatirwa naspiritual father vangu. Ivo vanongoti spiritual father vangu vari kuGhana, but I have never heard him speaking now spiritual father since I am always around him. Chandinongoziva zvavanoita ndezvekuti vanongoenda ikoko kun'anga yavo yekuMozambique. Dzimwe nguva tinenge tiine kana mabhegi maviri anenge akazara mari mukoma. Saka each and everyone uyo anenge aisa seed offering anobva anyorwa zita rake mubhuku, then mari iyoyo mukoma inonosiyiwa kumba kweng'anga. But ivo vanozoti let's say maybe the following big Sunday ndo pavanobva vazoya nemasurprise gift, vobva vapa vanhu vepasangano ravo, each one according to the seed that the person would have offered to the church. But I think kuti pane kakubirwa laki kanoitika muchurch maprofeti ava, because I have seen people vakatanga kuyako kuchechi kwavo profeti ava unyatsokuona kuti munhu uyu ane mari, but nekufamba kwenguva munhu iyeye anozongotanga kungonzvengwa nemari slowly. Mudzamara munhu iyeye atotengesa motikari atova murombo wekupedzisira. Those are
the some of the things that I have witnessed mukoma, and chinonzi church inini hangu handisisina kana respect nechurch, even this so-called men of God, because vazhinji vacho munozviziva here kuti vanotonwa doro behind the scenes, vanoita zvechihure, vanoita zvimwe zvinhu zvekuti zvinotonyadzisa kana kutaura nezvazvo. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndini confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai. Ndinoda kureururawo kuti ndakaurayawo munhu in self defense, uye zvikare nedare rikabvumirana nazvo kuti ndakauraya munhu in self defense, but dambudziko riripo nderekuti ndinoona chipoko chake. Zvakaitika mukoma Nash ndezvekudai. So ndiri mumwe mukadzi uyu wandakatanga kugara naye, who was a single mother, saka ndainge ndisingazvizivi kuti she was once married to this other guy aitawo zvekudhiraivha makombi mufesi uyu. Saka iye paakazozviziva kuti ndini ndainge ndava kugara naex wake, akabva achizotanga kundishungurudza mukoma. And I also want to urge mapurisa kuti kana munhu akauya nenyaya yake achiudzai kuti there is someone ari kundishungurudza, munofanira kuti munge muchizoacta as quickly as possible, because chakazoitawo kuti dare ringe richizondinzwira tsitsi, it was because of police cases awo andakavhura. I think ndakaita about 2 years ndichingoita up and down ndichienda kumapurisa opening cases about these guides. Munguva aitonditevera kubasa, ondirova achiita sei, ndichitoenda kuzvipatara, medical reports, everything was there. Apa aitombokwanisa kutouya kana pamba pacho pandainge ndichigara nemukadzi uya. Dzimwe nguva otondishungurudza paya pamberi pemukadzi uyu, ndichiramba zvangu ndakanyarara, because vaiuya vari mawindi vakazadza kombi yavo vachiita zvavanoda. Dzimwe nguva vaitonditorera midziyo yangu, vaizototi kana vatsvakwa nemapurisa vobva vachizodzosa midziyo iya. Nekudawo kwecorruption iri munyika medu, vaiti kana vakanditorera kana mari, then ivo vaibva vachizotenga mapurisa aya mushure mekunge ndaenda kunoripota nyaya yangu. So the situation was very bad. Apo mukadzi uyu kuti ndinge ndichizomuramba ainge ava nepamoviri, ndikaona kuti zvainge zvisingaite, achitotaurawo kutoti iye kubuda kwaainge akaita murelationship iyoyo, it was because she was being abused naye murume uyu. Zvino nerimwe zuva mukoma ndakanonokawo kuchaisa, it was somewhere kumapast 7. So ndakasvika paya parengi ndokubva ndakwirawo motikari. Saka ndakangoti ndichikonokwirawo motikari yaya ndikabva ndaburitswa neumwe windi, akabva anditi iwewe mundara unogwaika panapa sei. Saka ainge ari the same syndicate, akabva atipinda murengi mukoma. Vainge vasingadi vanhu vanokwira motikari dzekuhaika dzainge dzakachipa. Ndo mazuva paya pakatangawo motikari idzi dzemushika kupatrola, saka vainge vachiri kunetsana nevanhu vemakombi. So ndakabva ndachizoenda murengi kwava kunokwira kombi yemufesi uya. Iye akazviona kuti ndainge ndakwira mukombi yake, ndainge ndakatogara kuback seat, ndakatobhadhara mune zvakanaka mukoma, and ndiyo ega mari yandainge ndasara ndiinayo. So akabva achizoti pane one asina kubhadhara. Vanhu vose vakati inga one tose tabhadhara, kwava kunongedzera inini iye nawendi wake, zvikanzi mudhara uyu haana kubhadhara. Motikari yakabva yamiswa paya, ndokubva vatanga kunetsana neni. Saka vakanetsana neni chavaudza kuti vakomana ndabhadhara mari inga one. So vakabva vachizodropa everyone, kwava kundidarikidzira apo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoburukira. Ndikaramba hangu ndakanyarara, ndikati zvinei. Pavanenge vazongondisira ipapo ndokwanisa kuzongofamba hangu netsoka. Koma Nash vakandishungurudza vanhu ava kwenguva refu, vakaita imwe trip kudzokera kutown, kombi yakangozara nevanhu. Pakuzonodzoka manje ndopatakabva tachizonetsana manje. Zvino iye ainge akabata banga, akauya paya akandisimudzira banga. Saka iniwo ndakati ndichinonzvenga, iyewo kwava kunotsvedza chinodonhera pasi. Apa ainge akandidzipa at the same time. Saka tose takabva tanowira pasi, iye ndokubva azvibaya nebanga mukoma. So vamwe mawindi vainge varipo vakabva vachizotanga kundirova vachiti wauraya munhu, asi mawitness ainge aripo zvawo. Saka ndakabva ndachizosungwa, ndikabva ndambogara mujeri until dare richizondinzwira tsitsi kuti this was done in self defense. Kwava kubuda mujeri paya, but dambudziko riripo nderekuti
ndinogara ndichingoona chipoko chake murume uyu. Saka ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingaitawo sei sezvo ndichigara ndichingoonawo chipoko chake murume uyu. What am I supposed to do? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ininiwo I am a Christian, ndainge ndisingatombobhelieve kuti zvipoko zviriko nemweya yengozi iriko. Saka now I am really confused. Nditotombozama kunamata ndichidzinga mweya wacho wechipoko uye zvekare nemweya wengozi, but zviri kuramba zvichingotevererana neni. Ndoitawo sei nekuti ndini ndakatotadzirwawo. Murume uyu akazvibaya nebanga kwava kufa, even though akafa zvake akandidzipa. Handina chandainge ndakamutadzira ini. Kana mukaposta mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.